Muri yeZimbabwe kwaziva ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Nhasi panapa ndiri kuona nyaya panapa iri kunzi Zim has enough ARVs in stock. Mashoko ari kubuda ndasangana nawo ari kubva kuSunday Mail. Nick Mangwana zvekare ari kubudisa ari kutaura nyaya iyoyo. Akomanaka I don't know because here ari kuti Zimbabwe has adequate ARV drugs in stock for 1.2 million people currently on ARV despite recent disruptions in international funding for HIV programs, the National AIDS Council said. Ndo nyaya iri kubuda. Saka National AIDS Council yenyu iri kupromisa kuti mapirizi aripo akakwana. Saka kana mukazonzwa pari kunzi pane kwaari kushota, munotibata motiudza kuti pane kwakati kwanzi kwaari kushota. Bose dogara tichivapa pressure bose vavo vanenge vatoudza nyika kuti tinazvo zvakakwana in stock. Zvinhu izvo zvazifanira kushayikwa. Ndo nyaya iri ipapo. So tiri ipapo nhasi tisingakanganwe ibirthday raAdvocate Nelson Chamisa. Unongoti happy birthday. Kuti happy birthday razvibhadhariswa ka. Happy birthday munhu wowanawo day rake rakaita sei rakanaka rakakomborerwa. Ndabva ndasangana zvekare nenyaya iri kuitika kuRwanda. Panapa vari kuti Rwanda rejects SADC summit accusation against the RDF. Ndo shoko riri kubuda nepaKigali iko zvinezvi. Iyi nyaya ndakazvitaura ndakati handiri kuona izvo so vari kuti ndana ningi vari kudai so Rwanda yacho rototi aiwa imimi muri kuti makasenda mapeacekeepers kuti vakani mapeacemakers vamakasenda vacho vakatoenda kunobatsira kune avo vanhu vari kuita se vari kuataka vachiuraya vanhu. So imi muri kuti mapeacemakers pachii, mapeacekeepers pachii, maSouth African soldiers ari kuningira. Ende kuno umwe futi muSouth African soldier akatofa nezuro, namba yakawedzera vatopa 14 masoja akafa. Mukuzona. Saka nyaya iyo iri kunetsa. Mutsamba yavo vari kuti Rwanda rejects the accusation against the Rwanda Defense Force made in the statement of the extraordinary summit of the Southern African Development Community held on 31 January 2025. The RDF defends Rwanda's borders from the threats and protects civilians. It does not attack civilians. SADC has deployed an offensive force to support the war of the government of DRC against its own people, the M23 and the members of their community, many of who have fled as refugees to Rwanda and throughout the region. The government of the DRC is also bent on attacking Rwanda and overthrowing its government, as he has been repeatedly and publicly stated by President Tshisekedi. It is clear that SAMI DRC, together with coalition partners that include the Burundian Armed Forces, the FDLR and European mercenaries, are central to the conflict and should not be there because they are adding to the problems that already existed. The argument the SAMI DRC was invited by the government of the DRC is rendered void by the fact they are there to fight the citizens of the country and effectively bring war to Rwanda. Recent information coming from Goma on what has been discovered and the documentary evidence of attack preparations planned together with the foreign forces fighting in Eastern DRC, including the FDLR, indicate that combat objectives were not limited to defeating M23 but also attacking Rwanda. Rwanda has constantly advocated for a political solution to the ongoing conflict and welcomes the proposed joint SADC summit of the East Africa Community and SADC. Ndo nyaya iripo. Saka vari kuti tiri kuda hedu kuti titaura because icho vari kunyatsonzwa nje ava vanhu vacho ava vari kutoti vada kuningira but ivo vada kuti atakawo futi nesuwo isusu iyo ngirini yacho because vari kupomedzera ava kuti ndo varidzi vechive M23 marebels aya ari kutaurwa asi vari kuti zvoni ivo vanhu vacho vekunigirina naTsisekedi vari kurova macitizens avo macivilians. Ndo nyaya iri kunetsa ikoko. Saka vari kunzi vari kudzonzi tazounza mapeacemakers acho muri kuzongonzwa kwazvo kuzongoendwa nazvo kunzi mapeacemakers acho iwayo amuri kuningirikina vari kuzoita mapeacemakers papi ivo vari kusvika vachinosapota kana kuti vachinobatsira government kubholonja kana kuti kubhura vanhu vayo. Hama dzadiwa pari kupisa ipapapa aende kana ukaona zvinhu zvari kuramba zvichidai soka munongopedzera makungonzwa kunzi chatsva unongoziva kuti panotsva ningirikini unogona kungobatanidzirwa unongozviziva kana kuti unogona kutsva unogona kunzwa hiti yacho. I mean anything can
happen. But anyway, inini ndangoti ndingopfuura neipapa mhuri yeZimbabwe ndichingozivisana nemi mamwe ema-updates ezvinhu zviri kutaurika munongozviziva kuti inini I will never disappoint ende ndogara ndakabata nguva. Zviri zvanhasi ndichakusiyai makateerera certain audio mondiudzawo zvamuri kufungawo pane zvimwewo zviri kutaurwawo nevamwe vanhu. Kana uchinge une something to say ndichasiyawo zvekare this platform ndaisa phone number mokwanisa kusenda enyu maaudios kuti ruzhinji rweZimbabwe rukwanise kunzwisisa nekunzwawo kuti vamwewo munenge muchidzionawo sei nyaya dzakaita sedzidzi dzinenge dzichitaurika. Mazimbabwenzi mese murise mativi mana ese enyika. Ndandida kukomendawo panhau yesadhaki. Sadhaki haibatsiri, haina kana zvainobatsira. Because mukatarisa chinhu chavanofaitira ndekunobva mabhizimusi avo. Vakaona kuti kwakurwisa vanotanga kuda kuungana. Why paya panonzi pabirwa maelection havagoni kuungana? Zvinhu izvozvo zvichete isusu mazimbabwenzi hatifungi. Mazimbabwenzi ese hatifungi. Kufunga especially vanhu vari kugara muZimbabwe. Hamusi kufunga. Mune muchindoungana kumusangano weZANU-PF. For what for? Because ZANU yacho ndiyo muri kuti hamuchaidi. But still muri kuonekwa kumakaungana mbinga pakudii. Varume ngatimukei. Ngatimukei chaizvezvo. Hapana paunopemberera munhu wausingadi. It's better vakati kune musangano musainda regai kuende vanhu ivavo 30 vavo. Vanenge vane mabhizimusi. Musoro wakapfeka zitisheti reZANU uchingomberereka nemazidzibwa hakuna kana chaunowana. Vanhu vakatengesa nyika nechikeni ini paya. Nemvura, chaiyo. Mvura. Nemirandi. Chitarisai nhasi muone vakutengesa maproperty egovernment. Vari kuti munyika hamuna mari. Chivhaya achidoneta mari. Kureva kuti muri kuitwa mapenzi kaimi vanhu vari kundounganira ZANU-PF. Nhasi kuti DRC kwarwiwa. Nyika dzakaita sana South Africa dziri kumhanya dziri kudini. But kuno vari busy kutisunga. Varume maZimbabwe ngatimukei. Mukai muone. Muone gwara. Kwete gwara remusangano ramuri kuudzwa riya. ZANU-PF hapachisina kana hope yamuchagara matarisira. Chitara chiri kutsva nezuva icho chaendo chamuri kupurudzira ED 2030. Chitara chiri kukuzvuka nezuva che. From 1980. Wozovaka chitara nhasi 2020-24. Vanhu mukai mani. Kutorega kuenda kumusangano weZANU kwacho kutori nani. But mune muchifambira kuda kudya. MaZimbabwe makaurawa nenhau yokutengesana. Kuda kudya. Handambona nyika ine vanhu vakapata semaZimbabwenzi. Education yamuri kungokurudzira iye takadzidza. Education ipiko yamuri kutaura iyoyo. Tine vanhu vanoverengeka muZimbabwe kuti vakadzidza. Vari kurwira kodzero dzevanhu. Please, maZimbabwenzi, mukai. Munoona zviri kuitika ndezvekuti iyezvo takatarisana hedu nemuno munyika medu muno. Handitika zvese zviri kuitika, zvese zviri kuitika izvi. Pakati pemhuri yedu tozoenda kumapato ezvematongerwo enyika. Zvese izvizvezvo hazvina kana runyararo, hazvina peace zvachese. And yet munhu wese pano pese vaanoda peace. Maonaka tikatarisa mapato edu chaiwo handitika maopposition nemaruling party havasi kuwirirana nokudiwa kwezvikonzero. Imo mumapato mavo imomo havasi kuwiriranazve. Maonaka zvese izvozvi izvizvi hazvina runyararo, hazvina peace. Vanhu vanoda chinonzi peace, runyararo ndorwo rwatiri kutsvaga kuti runyararo rungawanike sei. Zviri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe, zvinhu zviri kuitika kwese pano pasi pezuva, zviri kutoitika pano pasi pezuva, hazvina runyararo.
mazona ndosaka ndiri kudzokororazve kuti runyararo peace ive pano pasi pezuva zvinoda kuindiswa kuUN uko. Pane zano ratinaro vamwe ratinofunga kuti rikashandiswa zano iroro rinogona kuunza chinhu chinonzi peace, runyararo pano pasi pezuva, asi zvichibva kuUnited Nation uko. Pangaitwe disorder pano nepano, vanhu vakapinda mustreet vakadii, asi kwazvinozoperera hatikuzive. Endezve zvandinoziva ndechekuti iyo UN yacho inozopedzisira yazopinda iko kwacho kune kwanzi kwanetsesesa, inopedzisira yaikoko 40 neimwe nguva ichizopedzisira yatandaniswa, nekuti United Nation yacho iyoyo zano randinaro havana kutonobatsirana navo kumusoro ikoko, nokuti iyo ndo vane chekuita nezvazvo. Saka mazana atinawo tikanovapira ikokoko, imwe nguva zvinogona kungogadzirika. Zvino rubatsiro ndo ruri kunetsa kuti tingaruwane sei kuti tisvike ikoko kumusoro ikokoko. Hapano vamwe patasiya, hapana patasiya kumapolitical parties ikoko kuhurumende kwese, hatina kwatasiya kuna UN resident coordinator, hapana patasiya kumachurch kwese, ndakavapa mapepa iwayaya. Masonaka vana president vepano pamhiri paZambia, vana Hichilema through the Zambian embassy takavapa tichikumbira zvandiri kukumbira izvozvo, ndibetsereiwo saivo ndo vanenge variko kupanga vachiita zveSADC papa, tikakumbira zvinongogarirwa pasi. Hapana anombotoro action yekuona kuti kana alright, kana dai tiri kupenga hanaka munotora kabenzi racho mopurva kupenga kwacho chaiko kuti munhu ari kupenga. Mazona tiri kuda chinhu chinonzi runyararo mufunge. Hakuna kwakamboitika maconflicts kana hondo chaiyo ikazopedzesera pasina kugarwa pasi, panotogarwa pasi chete. Zvedu zvemuno chaizvo muno muZimbabwe, zvedu zvemuno muZimbabwe, hondo yakaitika yese iyaiya kwakapedzera pagarwa pasi, kukaendwa kuLancaster uko, hapana anozviramba, kwakaendwa kuLancaster uko pakarongwa zvakarongwa, hanwa kana pasina zvisina kuzobudirirawo, asi pane zvakarongwa. Iye zvezvi mukatarisa hondo dziri kunana Israel nana Hamas wars, patogarwa pasi zvakudzorerana vanhu kuti maprisoners aya ngaadzokere, you know, zvinhu izvozvo ndo zvatoda kuti tigadzirise izvozvo zvisazoitika 40. Mukuzvona tive nechinhu chinonzi peace pano pasi pezuva. Munhu wese anoda peace pano pasi pezuva, including vatungamiriri venyika dzakasiyana siyana nemapoliticians. Mapoliticians anondiwo ari kukonzera kuti pano pasi pezuva tisagare zvakanaka nekuda kungotonga chete. Ndio vari kukonzera mapoliticians, ndo zvatoda kuti tinogadzirisa izvozvo kuti zvisaitike. Mozona manje hatina rugare pano pasi pezuva, vanhu havana rugare nekuda kwemapoliticians vese. I'm sorry to say, asi vese ini ndinoona kuti ndo kune problem huru. Saka kuti tibetserane navo, chii chinoda kuti chiitwe through the United Nation kuti zvese izvozvo zviri kuitika izvi zvisaitike. Murikuona manje izvi, you know, kana alright iwe unenge uri mutungamiriri wenyika, handitika ko unotyei munyika mako kuti ufambe zvako wega uchingofambawo, handikuza kuratidza kuti hapana peace. Anenge asina peace mutungamiriri, anongoona kuti imwe nguva pane zvingangoitika. Mazvonaka, saka vachizogara vaine mabodyguards aya kuti vachengetedzwe, nokuti havana peace. Ndo yatinoda kuti vaite peace. Kana dai uchitonga nyika, you've got to be free, uchifamba uchikwazisana nevanhu mugwagwa pasina anombokunetsa kana mumwe chete. Ndo zvatoda kuti tiite izvozvo. Zvino rubatsiro rwacho tatoshaya kuti ungaindoone kupi. Kuhurumende takatoenda kwese kwana information kwana Niki Mangwana tichikumbira kuti ndivaono timbotaura, asi hapana, pamwe vanongoti benzi uko zvotikaita
kana munhu akuti benzi ochida kutaurawo kuti asi kune mamwe mapenzi akazomboita kuti dzimwe hondo dzimire mazuva manje. Anyway, kungotaurawo moteregerero vedu we, kungotaura zvimwe zvinhu tinazvo hapana chinomboningirika. Endezve chandenge chidazvo kuti ndibvunze fanike vatungamiriri vemuno muAfrica nokuti Africa yacho tsvimbo yacho ndinayo inini panapa, tsvimbo yeAfrica yacho ndinayo. Akaudza vatungamiriri vemuAfrica kuti munhu ari muAfrica anonzi is a foreigner in Africa ndiyani. Ndoda kuti ndizive ipapo kuti akavaudza kuti munhu wemuAfrica ari a resident of a citizen of Africa anonzi is a foreigner ndiyani. Ndozvada kuti tizive izvozvo. Munhu wese kwaanenge ari, kwese kwaanenge ari muno muAfrica ari free to be there. Asine chikonzero chokuti utungamiriri hwedu amene kuti vanoita sei so mufunge. Amene kuti vanoita sei unofunga kuti munhu anodzokera kumusha kwako muno muAfrica. Iye ari muAfrica ari pavhu reAfrica akatsika ivhu reAfrica onzokera kumusha kwako. Kumusha kwako kupi muno? The people have got the right to be seen everywhere here in Africa. Vari maAfricans vasina kana chinombovanetsa kana chimwe chete. Chinhu chaanofanira kuti atenge ainacho, anofanira kunge aine birth certificate chete kuti muno muAfrica wakazvarirwa kupi, wakazvarirwa kupi muno muAfrica chete. Zvepassport izvo out. Kana achitove nepassport anofanira kunge aine African passport inomubvumidza kuve pari ipapo. Ndo passport inofanira kunge ine munhu wese muno muAfrica. Tichofamba futi Africa yacho iyoyo inofanirwa kuve ine one president. Inofanira kuve ine one president. Ndo zviripo zvacho. Chikonzero chokuti tishaye kuti vanhu vagare zvakanaka munomu ndienzere kuti pano varungu vari kudivhaidana, ndiri president pano, ndiri president pano, chamazi chazobuda chaizvo paupresident wacho hapana, tongona yango noise chete. Ndateerera.